Ini ndini Clarkson Mavhiki Ng'anga ndaga ndichigara mugadheni nyama dzangu ndichitambura ndine nyoka yakanga yakaungana muchiuno mangu. Ndakauya pano pana baba wamagirazi ndichibatsiwa nababa wamagirazi kudya ndopuwa pano negeme dzandakapuwa zvese zvandakapiwa ndinazvo pano. Asimba ndachicago ndava kutoimba zvino ndatoa mupostori. Mugadheni makagara makore mangani? Mugadheni 2 years ndirimo ndichirima nzimbe dzangu ndichizvibikira sadza. Mukadzi aiuya pandiri yanga iri njusu, mukadzi wangu ndarisina basa naye. Ndaita kana akasvika ndaona iri marara nokuti njusu ye inenge yakanaka manakire yakaita akaipa. Uri kuchii baba? Njusu yandaisangana nayo yanga yakanaka kunaka panapa hapana kanaka saizvozvo. Yaitouya fefe yanyaso ndauye baba ndoti makorokoto mai ndo yandiratidza mishonga yekuchera pasi. Yandiratidza mishonga yekuchera. Muri panapa uyai pano sabhuku. Kana baba vachitaura vanhu vanobvunza kutamba. Kana baba vachitaura vanhu vanobvunza kuti kutamba. Munovaziva baba? Munovaziva baba? Ndotezera vanhu. Munovaziva chiri chii? Munovaziva chiri chii? Ndoziva iri n'anga. Saka hasi kushamisa here kuona? Saka hasi kushamisa here kuona? Tinotoshamisika kuona Mavhiki kuti vamunhu vachindira kunyanya kudai ari pano pamasoro. Ndotoshamisika kuona Mavhiki kuti vamunhu vachindira kudai ari pamasoro. Vari kutizvo baba? Vari kutizvo baba? Ndaigara nenyoka muchiuno. Ndaigara nenyoka muchiuno. 2 years vachirarama mugadheni ndizvo. 2 years vachirarama mugadheni ndizvo. Kugadheni uku. Kugadheni uku. Ndokwaiuya njusu. Ndokwaiuya njusu. Yobva yavaita murume. Asi njusu iyoyo. Asi njusu iyoyo. Yavaradza chii? Yavaradza chii? Mishonga. Vedwe. Muri panapa here? Muri panapa here?